Africa. Ari kuti zvese zvakarongeka kumba. Yes, already there, man. Asi wa max for ayo msani kwenya. Mani, iro zima bore ro ika to bochi manje. Eso akuche. DMTV. Jamuno ita zvinospaka. Jamuno koita zvinospaka kunyangwe une masesa nope. Komadha kenzo. Koma kutoro wafudu hapa ndakatarisa. Saka. Achingoni afureo kana mchivharo. Ndizvo makati nezuro zviya. Ungati mwoyo wangu akafara kandakanyarira daisi. Ndizvo makandira nezuro paya. Hai zvakadarika mani zvanezuro. Zvori angati mudze maitunya dzatataura pano. Makavaudzire maitunya dzatataura pano. Apa raundi yangu amundinayo. Ezvo musika wangu wakabiwa nezuro wese ndisipa. Ndatiza tase zvata musika wangu sara unachinonga zve. Apa mwita basa rokuti handisi kumbokupai. Hai zvowanikwa mani ndenda remegwani information. Manje haisi kupera nyaya iyoyo, haisi kupera. Irikupedzerana chete. Zvitopedzerana. Ngoti vanhu kadzi mongofundirirawo zvimwe. Zvitopedzerana, haisi kupera nyaya iyoyo. Ungati nyaya yekutamba iyoyo. Okay, abo kwacho. Kumbokupai kana chii. Madha genzo. Maza pane chimwe chibhebhi so chandiri kuda so. Hai chibhebhi notochi ataka cheti. Chorodza chakabva kutauni mai manje so mene kuda kudana Harare. Kanzi nonzi Chihera kana kuti Rejoice. Yeah. Hai chinoda tochi ataka cheti. Chingirirai muna ngodiwa. Hai chibhebhi bo icho. Ndiye musikana wandachira ndio chibhebhi chacho. Akarega ndichoona. Rijo. Dai, shirife. Abo kurise. Ndio boy na meneo. Right. Arise madi. Bo jise. Kwakazoti chini nyaya yangu. Aiwa ndikudeni. Rijo shamari unoona chini ma efforts andikuisa so. Aiwa kana step yangu. Step yako ngani mumfese uzivamwe. Iwo runda type yakaita sei. But mata uzonitambisera unozokwanisa unichengete kandogara newe. Hando kuchengeta ngoni ngatadza kuchengeta ingandongwavha wani. Hauna mukadzi wewe? Akana iwe unofunga nemukadzi nchizvinetsa nokunyenga naye. Ndori mufese atongori ega rutongotsvakawo zvotongoti katongowirirana kuna kutora tikagara tese. Kozi zvokuzoti tazotanga kudanana ndizoona wane mukadzi vanhu vakadai ndimunonyemba kai muchiti amuna vakadzi mune vakadzi zvozoitwa pabarika inangwa ndivi. Kana saka wati zvoita. Richo shamani. Chingoti mani tingodanana tongoita go kudanana kwacho. Max njori kufunga ndizvona. Ndakuenda kumba. Wakuenda kumba? Saka unouya hako kudeni kwacho? Unouya. Nouya ndindega unouya kumba. Sure. Saka ndouya. Dr. Max. Fone nyaya sara ikaringa. Yakachifonewa mukadzi wenyu uchitoafona hanzi muuye nemapamba nemushonga womwana wechikosoro. Madha kenzo muri right here. Ndiro right handidadaira foni. Mukadzi upi unde mukadzi here? Mukadzi muuye nemuriwo. Yayi mukwane mani mi. What's going on? Avanopenga. Mukadzi zvikuza madzuku usatedzera vanokwana. Mukadzi wechi3. Baby, let me explain. Explain so the explanation yakho anchakuda usanifona usantaga Max anchakuda sena neni Rijo ngangotera zvomaya anopengera Amadha Kenzo Usazukangana kusubscribe DMTV Entertainment ndinopika Dr. Max ndimi mango wetera mama DMTV aiwa maganya